vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndaitawo zvekunwa doro uye zvekare ndichiita zvekuputa mbanje. Ndokubva ndazotanga kudanana neumwewo akazombova mukadzi wangu. Munongomaziva mamarriages emuno muJoni. Saka pandakamunyenga iye ainge achienda kune imwe Pentecostal church, idzodzi church dzemucheno. Saka akabva azonditi, you know what dear, ine hangu kana kuri kunzi unondida, even though I love you, but azviite kuti tinge tichidanana. Ndikati ko why? Akabva anditi nekuda kwekuti iwewe unonwa doro uye zvekare unosvuta mbanje. If you really love me, you need to come to church. Mukoma ndakabva ndazobvuma paya, ndokubva ndazotendeuka. Zvainge zvisiri nyore mukoma, especially mbanje, because mbanje ndakatanga kudzibhema pandainge ndichiri kuma form 2. Saka ndaitova neaddiction yainge yakasimba, but nekuda kwekuti ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose, ndipo pandakabva ndazosarudza kuti chainge chakakosha chainge chimbori chii. Ndikati mukadzi akakosha. So takabva tatanga kugara tose, ndikatonobvisawo tsvakirai kuno. Ndainge ndava kutozivikanwa nevabereki vake. I can say kuti life was perfect. Kana ndega mukoma, madevelopments andakatanga kuita mulife, ndakatoona kutoti ainge ari madevelopments ainge aine musoro, because mari dzandaiwanzo kushandisa kutenga fodya mbanje doro each and every weekend, that money we were using it, putting it into good use. We were even preparing mukoma kuti tinge tichizongoitawo a simple wedding. That was when pandakazobata mamessages ndakarwadziwa mukoma nashi, because mamessages awa zvinhu izvi zvandikutaura nezvazvo mukoma hazvitomborina kana gore. It happened even this year mukoma, and it is even painful to me right now, zvekuti kana kuchechi kwacho ndakabva ndazoramwa, ndikabva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichingoregedza kuenda kuchechi ndozongonamata hangu ndiri mumba, because mamessages awa andakabata ainge atumidzirwa naelder, because aiwanzo kuti mafridays aienda kumba kwaelder, then over azoswera muswero wezuva wesaturday achicleana achitsvaira mukoma, doing the work of the Lord. Ko ndaigozivei kuti mukadzi wangu paendako ikoko vaizotaimira kana mai elder vabuda paya. Vanhu ava vari vaviri, sezvo vainge vagara vachidanana, ndipo apo pavaizotanga kuita madhiri avo. Ndakarwadziwa mukoma, because message yainge yakanzi saka Friday iyi uri kuuya here, because last week wakati haukwanise kuuya nekuti uri kumaperiods, unouya here this week. Apa ndakatoona kutoti chat iri, it was just a cleared chat. Ndikabva ndangoti kuri sei. Ndikatoona message ichibva kuna elder vachiti bo baby kopindura message. Ndikabva ndati handipinduri kuti kudii. Vakabva vanditi kasi hauna kuisuwa here. Ndikati inyi. Vakabva vatonyora zvinyadzi mukoma. Ndikatoona kutoti hazvechokwadi vanhu ava vainge vachidanana. Saka mamessages iwawo ndakangomachengeta. Munhu ndokubva azodzoka, ndikabva ndamuudza kuti pawasiya foni yako I then unlocked your phone. Ndikabva ndaona mamessages awo ndiwawo mamessages. Ndikabva tatanga kunetsana. Ndakarwadziwa because I thought kuti we were going to sort out this issue, but akangobuda mumba mukoma. Chaakangotora passport yake nechwallet chake chainge chiine mari, ndokubva abuda. Ndakazomutevera, but it was already too late. Munhu ndokubva atokwira mukombi akabva atongoenda. Saka mamessages awa ndainge ndichida kumarakidza mai elder, but moyo wangu wakarwadza, because vane tsitsi uye zvekare zvimwe zvimabasa zvandaizotowana since tichiita zveplumbing nezvimwewo zvimahandman jobs, ndivo vaitondibatsira zvekare, because vane hanzvadzi yavo uyowo anoita zvematenda. Saka ndaizomboenda ndichinoita subcontract. Nanhasi uno mukoma ndivo vanotondibatsira. Saka ndakabva ndazongosarudza kuramba zvangu ndakanyarara, but zvakabva zvazongoramba zvichindijika mumwoyo, because kutaura kudai so munhu uyu handitombozivi kuti aripi. I last saw her getting into the taxi. Akasiya zvose mukoma nashi, mafoni chichichi, only her passport nemari yake. Maybe she is staying somewhere. Moyo wangu mukoma wainge worwadza. Each and every time
taiti kana tiri kuchechi, ndaiti kana ndakavatarisa ndainzwa mwoyo wangu uchirwadza, ndokubva ndati zviri nani kuti ndinge ndichingonamata hangu ndiri pamba, but dzimwe nguva ndaizobatwa nestress. Then one day ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka munhu wekufara naye. Like muno muSouth Africa it is easy kana uine mari kuti ungotsvaka muSouth African wekuti unongonakirwawo naye uchibvisa stress. Saka iye akabva anditi nditengere doro ndokuti ndinge ndichizokwanisa kuzoswera newe nekuzorara newe. Ndikabva ndati iripo, ndakaenda ndikabva ndanomutengera chi6 pack chemasavana ndokubva ndamati mufiriji. Saka akati achinwa mukoma akabva ati come on man, just take a sip. Saka ndakabva ndazongoti a sip, sip 1 ndiye uyo. Ndatoenda ndatonotenga kamwe ka6 pack kemadampi black label ndatorova paya and it really felt so nice. Takarara usiku hwose tichinwa zvedu doro redu semunhuwo aisvuta. Takabva tatanga kusvuta tose. The very next day ndakangoti ndichingomuka, I had this craving that I used to have pandainge ndichisvuta mbanje. Ndakabuda ndikabva ndaenda kwaRasta ndikabva ndanotenga mbanje dzangu. Ndakadzimona mukoma Nashi ndikabva ndatotanga kutorova mbanje dzangu sezvandainge ndichiita kudhara. Nanhasi uno ndozvandava kuita mukoma Nashi. Ndakanga ndatombovawo munhu wekuti ndainge ndava kutonamatawo ndichitonamatawo nendimi, but kutaura kudai so ndatova nezi addiction because I am overdoing it, trying to numb the pain. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. I think kana kuri kunzi unenge uine let's say une calling, maybe you are an evangelist, basa rako nderekuti unenge uchidaidza vanhu vachiuya kuchurch. You also need to have good character because vanhu ivavo vaunenge wazounza muchechi vakatendeuka, munhu iye it will be easy for that person to backslide kana akazokuona iwewe uchiita zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisingatarisirwi kuti unge uchizoita as a Christian. So you need to know kuti once you start inviting people to church, you have a bigger responsibility to show that person kuti this is what you have to do. Vedare asingatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Nai mukoma madii matsvaka imwe church, let's say Pentecostal church ka yamati it is even from Zim, musingadenyi kutaura zita rechurch, but I'm sure kuti kuprovince kwamunenge muri ikoko inenge iine mamwe mabranches. Mune muchingoenda ikoko, then kana kuri kunzi kunenge kuine mabig Sunday, you just avoid then kuti munge muchizosangana naelder avo vamunoti kana mukafunga nezvazvo kuti vaipota vachirara nemukadzi wenyu zvinokurwadzai, you just avoid. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi good morning mukoma. Ini hangu ndiri pano kuzokumbira mazano to all your listeners. Mukoma hangu inini ndafunga kuurayisa kana kupengesa ex yangu. Chakaitika na ex uyu, tine mwana komana wedu ane 16 years. Ex akandisiya, takaramba na mwana aine 6 months. Haana kana kuzomboda kuziva nezve mwana kuti ari sei kana kundibatsira kuchengeta. Ndakachengeta mwana till this year. Ndipo pandakaona message yake pa WhatsApp kuti namba yangu akaiwana sei, haasi kuda kutaura. Fine, akakumbira kutaura nemwana, ndikamutendedza. Nawo vava kutaura. Then one day ndakazonzwa mwana ava kuti mama, ndoda kuchinja mutupo wandiri kushandisa. Ndakamuti it is fine mwanangu. Then ndikabva ndamuudza the whole story yakaitika kuti I just tried the best semubereki kumutoresa birth certificate ndega kuti awane kuenda kuchikoro. So one day mwana akasiya phone achienda kuchikoro mukoma. Machats andakaona avanoudzana baba nemwana. Mukoma ndakarwadziwa. Ndakamubvunza kuti why achidaro, but akanditi iwe wakafanana neempty yesaga. Saka ndikadira chibage musaga iroro kunganzi chibage ndechesaga here oro ndechangu. Inini nyakudira mukoma ndakagumbuka munhu ari kuplana
kundibira mwana zvake zvakandibata mukoma, nekuti kuchengeta mwana wega zvinorwadza mukoma. Mwana airwara ndichimuudza asingauye mukoma. I even sold my life to save my son's life. Now ava kuda kunditorera ruva remwoyo wangu. So ndaenda kune venguo tsvuku. Apa ndapiwa 2 option, kumupengesa kana kuti angofa zvake murume uyu, nekuti ndarwadziwa mukoma magara moyo. Andakaudzwa nababa avo, ndarwadziwa inini apa mwana ari form 4 mukoma. Ndakasara ndiinaye aine 6 months. Ndibatsireiwo nemazano, nekuti mweya wetsvina wakandibata. Mhiko dzandiri kufanira kunoitwa netsvina. Please batsirai vanhuwe ndisati ndapara ngozi. Thanks mukoma. Vedare ndo message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vahanzvadzi, musadzokera ikoko kunoita mhiko idzodzo, because you need to know kuti kunyange zvavo vakakuudzai magara moyo, but mwana uyu iropa ravo, mwana ndewavo. You raised your son with love, but kana mwana ava kuda kuenda kuna baba vake, musamurambidza. As painful as it can be, baba vake ndi baba vake, but kune mwana uyo you would find out, semunhu wekuti ndinogara ndichitaura nevanhu vakasiyana siyana, vatoriko vanotouya vachitoti ndine mwana wangu wandinaye. It's not because kumuignore ndimudi, but inyaya yekuti sezvo iye ari musango, ndiye ari nyore iyeye kuti unge uchimushandisa kudira jambwa nemunyama. Achaenda ikoko mwana uyu, but he is going to come back to you, because vedzinza rake kana kuine vanenge vakabata uyo mwana anenge akurira kunze kwemusha, ndiye ari easy kuti vange vachizomuisa mazimhepo vachiita sei. Saka even though he is no longer appreciating the life that you gave to him, the love, the pain, let him go so that he can grow up. Akaenda ikoko achanozvionera ega kuti kana usina kukurira mudzinza, people they can accept you, but there will be a time when he is going to realize kuti panapa handisi kudiwa, ega achazodzoka kwamuri. I don't know vedari kuti munopa onawo sei, but vahanzvadzi, please musadzokera kune avo venguo tsvuku. Just know kuti it is painful, but it happens in life. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So mukoma Nashe, ndinewo tsvimbo iyo yandinetsa, yandishungurudza. Tsvimbo iyi ndakaipiwa nevamwe sekuru vandaishanda navo vekuMalawi. Sekuru ava mukoma Nashe taishandira umwewo muZimbabwean uyowo anoita zvemaproject, anofamba achiisa chikafu muzvikoro. So aishandidzana nevamwewo sekuru, because sekuru ivavo ndivo vakaita kuti ange achizokwanisa kuhwina tenda racho, because vainge vambori n'anga. Saka sekuru ava vakabva vazondipa tsvimbo, vakanditi tsvimbo iyi ndikushaya kuziva kuti ndoiisa kupi, because tsvimbo iyi ndiyo yandaimboshandisa pandakauya kuno kuSouth Africa. Ndikabva ndatanga kutambudzika kuzonosvika ndichigadzira tsvimbo iyi. Tsvimbo iyi ndaingoti kana ndichida mari, kana ndikangogogodza pandinenge ndagogodza nayo, pangava pari pamba peumwe munhu kana kuti pashopu pemunhu, mari inenge iri mumba memunhu iyeye inobva yauya kwandiri. Unoida here tsvimbo iyi? Ndikabva ndati hongu sekuru, tsvimbo iyi ndinoida. Saka vakabva vazondipa tsvimbo iyi ndisingazivi kuti tsvimbo iyi itsvimbo inoshanduka kuita nyoka. Sekuru ava mukoma Nashe pari zvino vakazoshayika zvavo. Tsvimbo iyi iko zvino inoshanduka, inomboita nyoka. Saka pose apa ndaifungidzira kuti inotaura nechiPortuguese. Saka ndakabva ndanyora zvose izvo zvayainge ichindiudza ndichingoitawo guesswork. Ndakabva ndazombobvunza umwe mufesi wekuMozambique ndikati verenga apa, akati handisi kana kutombonzwisisa kuti
wanyora kuti kudii. Ndikabva ndaziva kuti saka haitauri Portuguese. Nyoka iyi yanditambudza hama dzangu, inondiruma, inofarira kundiruma kumagadziko kwangu uku, inonditaimira paya pandinenge ndakarara. Unongonzwa kuti ende zvinorwadza mukoma. Marwadziro azvinoita, chingofungai kuti kana mukarumwa nemago kana 10 at the same time kumagadziko uku, the pain that you can feel. Umwe musi ndakati ndiine rimwe baby takatorara mukoma, ndakangokaruka ndanzwa kuti ndakavhunduka apa kuti ndige ndichiridza mhere sezvandinoita kana ndiri ndega. Ndakabva ndaruma pilo, iye akatonditi kochiko chii. Ndikabva ndangoti ndanga ndabatwa nemadzikirira, izvo ndainge ndarumwa nenyoka yangu. Kana yandiruma kudaro, zvinoreva kuti inenge yava nenzara. Ndinobva ndatenga huku, ndinowanzokutenga huku 10 kana kuti 7, ndobva ndadzislota, ndinongodzisiyawo panze mukoma. Iyo inozorara usiku hwose ichidzidya huku idzi. Ndinozoti kana ndamuka makuseni kunotarira kudai, haumbowani kana any evidence to see kuti I would have slaughtered chickens the previous night. Mukomanashi, kana kuinewo wamunoziva wekuti anokwanisa kundibatsira, please ndipewo manumbers ake nditaure naye munhu iyeye, because ndiri pamahwane mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo mafone numbers eng'anga inokwanisa kundibatsira. Komadii mambozama Jesu naye mukoma. Zvimwe kuda munokwanisa kutobatsirikana, nekuti mukaenda futi kun'anga, handiti kune dzimwe n'anga dziya dzekuti dzinokubatsira mushure mekunge dzakubatsira ubvaona kuti zvinhu zvacho zvandaitirwa hungori urombwa futi on top of urombwa. Hameno Vedare munopaonawo sei? Ngatitaurei navo mucomment section.